Yeah, you do so good. Madam, I'm going to get up and mind the manji. Yeah, Well, you. put it square. We find the guys guys Ah, you. Well, You. put it square. Neighbor, it was almost over for the pregnant test, Mary. Quite never. Pregnant test, you. Serious, ka? You know, pregnant. I don't know. Manji, manji. Ah, not 10 minutes of a pana. Ah, you should wear a mood. Ah, nay. You know, pregnant test, yeah, and I got money. You will come a morning after, Mary. You, what are you doing? I'm doing bow money. I'm morning after you, yeah? What are you doing? Yes, ma'am. Yeah. Was that what I get off the morning after? I'm doing it. You know the problem yaoka even chino kwenda ku India kwacha ibatsire ah. Muno mudomutori nema specialist anotonzwisa problem yao ndaona vakomana vari ku UK ukatona vakomana vari ku UK we vojoina inonzi muti TPU muti manje zvainoitaka munhu anobhadhara ku UK zvekuti dai zvese achingobhadharira ikoko ku UK so mumzi anoenda kwa doctor ari under muti muno muZimbabwe anyway saka mushonga nezvekwa doctor vanokava zvese zvese Saka iwo chako chetongoona kuti mhomza enda kuclinic here wozongomhanya mhanya kutsvaga pharmacy yekuti utore mushonga. Ende mushonga yacho for you guys vanenge vari pamuti ndimi first preference because mari yacho inenge ibhadhara US. Oh, shamwa saka that's a good idea ka. But manje problem inoitika ndeyekuti kana vasiri pamuti so vakaramba ita zvekutumira mari inenge chimwe chikoro. Ah, adamu jika mari kani. Apa kaipa.